Iri pana Zvirevo 11 tinokuchingamidzai zvakare hama vadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Zvirevo 11 ndo chimwe chezvikamu chechikamu chechipiri kubva pachikamu chatakatanga nezuro chinotaura izvo zvakanaka chotaura zvakaipa. Saka chikamu chinodzidzisa zvinhu zviviri. Ukaita zvakanaka izvi pane chinoitika, ukaita zvakaipa pane chinoitika zvakare. Saka ndichangonhonga apo nepapo pane zvandaona, imi munogonawo kutarisa zvamaona. Chiyero chinonyengedzera chinonyangadza kuna Jehovha, asi kurema kwakakwana kunomufadza. Hey, nyaya yezviyero ikai, vamwe vanhu vanotengesa chingava chibage but vachirova migomo. Chimwe chinhu chiri kunzi i1 kg haisi 1 kg, chimwe chiri kunzi i2 meters haisi 2 meters. Saka Mwari vari kuti panapa ngatiregei kuyera tichinyepera tiri vanhu vaMwari. Handidi kutaura nzvimbo dzimwe dzinoyerwa zvinhu zvisiri izvo. Unoona kuti vanhu vacho vakafanana, kufanana chaiko pakunyepa. Mwari ngatibatsire chingwa chinge chinzi 700 grams asi hachisviki. But vanhu vachitengesa nemari yechiyero ichocho. Ngatiregei kuyera zvisizvo, tirege kubira vanhu pakuyera kwatinoita. Zvirevo inotaura pamusoro peinonzi practical wisdom. Haisi wisdom yenjere dzekungoti, but zvinhu zvinobatika zviri kuraramika panyika. Ndo mabatikiro ari kuita zvinhu izvi. Munhu anenge achiita business but achiita zviyero zvekunyepa, akasunga even chikero weight yake yaanenge achipimisa akaisunga but achidaidzira zvidaidziro. Mwari ari kuti hatifariri munhu anoita zvinhu zvakadaro. Kwanzi navhesi 2, kana kuzvikudza kuchisvika kunyadziswa kwasvikawo. Maiona kai, nyaya yekuzvikudza uri padhuze nekuzonyara, nyaya yekuzvitutumadza uchaderedzwa. Pfuma haibatsiri chinhu nezuva rekutsamwa. Hey, asi kururama kunorwira parufu. Mazvoona ka, haugoni kuzomira nemari dzako kana Mwari akutonga. Umwe neumwe anofanira kumira nezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Kana vakarurama vachipfuurira mberi zvakanaka, guta rinofara kwazvo. Vakarurama kana vachipfuurira mberi, guta rinofara kwazvo. Hey, kana vakaipa vachiparadzwa, kunopururudzwa. Apa ndashamisika kuti vanhu vanofara kana vakanaka vachitonga muguta kana vachiindira kumberi, but vakaipa kana vachinge vachiparadzwa vachifa, kwanzi vanhu vanopururudza. Ndabva ndafunga kuti shuwa, kana uchinge wafa ivo vanhu vanochema here, vachichema vachirevesa here kana kuti wafa wanaka. Ndongonzwa vanhu he was a unifier. Handisati ndambonzwa munhu anonzi haasi unifier. Vanhu vese vari kufa anga ari unifier. Asi apa Mwari anachizwa kuti anga asiri unifier munhu uyu. Kureva kuti chemiwa nevanhu vekuchechi, wochemiwa nehama dzako, wochemiwa pamaraini kana uchinge wafa. Unofamba ana makuhwa, unobudisa zvakawanda, asi une mwoyo wakatendeka unofukidza mhaka. Maiona kai, ivhesi ya13. Ngatiregei kuparadza zvimiro zvevamwe vanhu. Munhu une ngoni unoitira mweya wake zvakanaka, asi une tsitsi unotambudza nyama yake. Usine tsitsi hati manyei pavhesi ya21 nekuda kwenguva yedu. 21 inoti zvirokwazvo wakaipa haangakoni kurobwa iyo, asi vana vakarurama vacharwirwa. Vhesi 22, sezvakaita chindori chendarama mumhino dzenguruve, ndizvo zvakaita mukadzi wakanaka kumeso usina kungwara. Vafana maona here kuti haurori maziso nekutsvuka, unorora kungwara. Kungwara chi? Kuziva Jehovha. Saka zvimwe zvese zvauri kuona izvi maringi ari mumhino dzenguruve. Vhesi ya24, mumwe uripo unoparadzira achiwedzerwa, uye uriko unonyima zvaanofanira kupa asi zvinongomushayisa. Kureva kuti tikapa Mwari anotikomborera. Ndio pana chipavhurireka. Vhesi ya25, chipavhuriro chakodzwa, uye unodiridza uchadiridzwawo, unonyima zviyo vanhu vachamutuka, asi mikomborero ichava pamusoro paunozvitengesa. Iyi nyaya yakazvimirira yatingataura umwe musi. Muri kuona kuti pana pari kunzi ngatiregei kunyima, ngatipei. Munhu unonyima neakaguta, munhu anobva anyima naMwari wacho anomupa makomborero ekuti awane zvinhu izvozvo. Maona panapa kuti pane issue yekuti vanhu ngatimbowanewo kamwe kanhu katinotengesa munguva iyo inoyi
imboonawo chimwe chinhu chaunotengesa, kwete muviri ba. Sell something, pamba pako ngapawanikawo chimwe chinhu chaunotengesa. You know, usangogara zvakangooma, unobva watoomegwa nemiromo inooma iyi, nekuti hapana chiripo. Zvinhu zvese zvikangova zvokungotenga pasinawo chaunotengesa zvakangooma. Ndiyo yataugwa panapa, vhesi ya 31. Tarirai, wakarurama uchapiwa mubayiro panyika, ndoda wakaipa nomutadzi. Ndaidai, wakarurama uchapiwa mubayiro panyika, kwete kudenga, panyika, ndoda wakaipa nomutadzi. Kureva kuti pari kunzi pana wakarurama pano panyika Mwari uchamukomborera. Mazvionaka? And then yabva yazo ndoda, kureva kuti wakaipa futi uchapiwa futi mubayiro. Kureva kuti pano panyika pane vanhu vachapiwa mubayiro. Wakaipa ane wake, wakanaka ane wake, kwete kudenga. Imbomirei kudenga. Kudenga tichainda tese tese. Panapa ndo pane nyaya. Handitobva pano chiinda kudenga. Saka kana ipo pano ukasakomboregwa nekuti hausi kuita zvakanaka, usafunga kuti uchazonotsika ndarama wamudenga, Mwari ngaakubatsire ukwanise kuremekedza Mwari pane zvawapiwa. Mwari azive kuti wabata ndarama. Inzwa vanhu vaMwari, vanhu vese vanozviziva kuti makahora kunze kwaMwari chete. Mwari haambozivi kuti makahora. Vanhu vese vanoziva kuti mune mayusa, but Jehovha azvizive. Unongoendesa mabhondi, kureva kuti kukomboregwa kwako kunotenderera pazvinhu zvisina maturo. Handisi kuti bhondi harina maturo, but ndiri kuti ngatidzidzei kupawo Mwari pane zvatawana izvozvo. Kana wawana bhondi mupe, ukawana yusa mupe, ukawana paundi, indisa zvawapiwa naMwari kuti Mwari agoziva kuti uri kumurangarira. Ngatinamatei. Ishe tomutendei mangwanani ano, muri changamire muri Mwari. Tinoshuvira kuti tirege kushayiwawo pano panyika, tigozoshayiwa here nekudenga kwese. Tibatsirei Baba, mutiropafadze nemhuri dzedu, mutibvise mukuomera pane zvatofanga kupa, tizive kuti anenge apa uchakodzwa. Tikodzei Baba, muzita raBaba nereMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen. Kana bata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachisaoko chinotevera.